Vipi? Auya. Same telembe auya. You cybertic. Auya machifta easy. Ko kweteko ye Coca-Cola ko inenge pa phone ko antijuwa uko kwedu kwakabatwa mbava yemakoko abatwa chibanza neruoko kodiri mchifi ndoda mamoko ndikangonakirwa chete ndotora bhebhi rako ndinouya ikoko pasaiti ndina mkanya soko hatimiswe nemboko iri kutaurwa hanzi hatko ndinenge chiko ndichangoburuka basi ndabva nekuchivhiko vamwe vamubvunza bva nekupiko ndikutsvaga notamba nezviko pane vanikuda kutyisa kandibira moko masmosmwa zvidoko mhene dzacho dzimhori kupiko ndakuda mota naneta nemazuko ndine mubvunzo mudoko zvimadhasi izvi zvichapera rini koko zigore rinoidema rakasviba kunge ndakuda zvemaoko ndinawo manako wekufika negara ndiri mujuniya kaita hasha nokubaya nefoko ndine shamu yemuepo gara nechepoko ukandisaidza ndikoko ndotora chamboko ndokuisa majoko kuta tiri mutau tiri mulomo